imwe nzira. Tinoda kuwazve imwe nzira. Imwe ndeyokurorana. Kurorana. Vana vedu vachiroorana. Ndaiziva kuti vana vedu ava vanga vasingaiti zvokuti iye ndiye anondonyenga musikana ega. Unotsvakavo panext door nomusikana ndiwo woti ndinyengerevo musikana wangu wapapa, ndamuda mwana wapapa. Vaya ndovoenda kundokwevedzera musikana uya kusvika azoda. Kana ada vozowana nguva yokuti mukomana nomusikana vochitaurirana. Kana vataurirana pazova kuzotorana mukomana nomusikana voenda kwavatete. Mwanasikana achindotaridza vatete mukomana wake. Vatete ndovobvunza kuti saka munoda kuzvifambisa mashoko enyawa riini? Mukomana ndiye otaura achiti pamwedzi wakati ndiwo ndendichiita zvakati ndendagona kuzviita. Saka vatete vogadzirira kuziva kuti handozvoitika. Panguva yacho yazosvika iyoyo paizowanikwa vazukuru vomurume nemadzitete achiinda kuti tondotizisa. Anovuya ogara sokumucheto komunda uko kunoku vana mbuya vakadzi veyazvanzi ndovava kubika chikafu chokuti vai vagozondozha. Saka kana chabikwa chikafu chiya chinozoinda uko. Kana chaindako vogara pakati taravuke kuti avo papa ava kunoku vachitaurirana kudai. Saka unenge aripo mbuya vaya ndovanozosvitsa sadza riya. Vaya vopuwa sadza ravo vodya havasati vavona mukadzi wavo. Mukadzi paanozovuya unovuya akaberekwa nekwiriti nambuya ari kumusana vachifamba asakafukidzwa kwiriti. Wosvika paya pana varume vake wonzi kubvisa kwiriti kunobhadhagwa, kuti mutaure naye kobhadhagwa. Nhumbi dzavanenge vavuya nadzo dzokuti apfeke unenge atengegwa kubva tenisi, pitikoti, dhirezi, kwiriti, dhuku. Saka zvinenge zvonzi tauya nembuya kuti toda kuona zvinhu izvi. Zvinhu zviya zorongwa apa, zvounganidzwa, zvavunganidzwa apa. Konzi zvibhadharai mari yokuti mukadzi wenyu avone zvinhu achindopfeka. Wobhadhagwa mari woonda kundopfeka. Apfeka wobhadhara mari yesadza ravarya. Ndiro imwe neimwe yakandiwa chimari chayo. Yakandiwa chimari chayo. Vaya vorongedza mambuya otora mari yavo, vaya votora mukadzi wavo veinda. Mukadzi uyu ainda kumusha kwavarume vake. Aindosvika anogona kugara kwevhiki, murume wake uripo, asi havasati vapuwa bedroom rokuti vagare vose mubedroom ravo. Unenge achingovona murume wake ari paruvazhe iye achivata nezvitete uko. Wozoti musi wokunzi nhasi tiri kusumudza murovora kuti achienda kubedroom kwake. Vatete ndo vanoenda vondodzura mumba vopedza, vowadza machira yazvanzi yavo vopedza. Vozotora mukadzi wavo uya voenda naye vondogara pamukova. Vagara pamukova vobhadhara mari yokuti murovora wavo apinde mumba. Kana apinda mumba murovora uya unogara pasi. Agara pasi wobhadhagwa mari yokuti achienda kundogara parupasa kunovata murume wake uya. Ndopaizobhadhagwa mari yokuti kukurura nokuvata nomurume yaibhadhagwa ipapo. Notenda tanga tiri kunyaya iyo yanga iri tsika imhando yerohora handiti. Tatiri kunyaya yemhando dzekuzivisana zvinenge zvichiitika uye zvinoitwa sei, yatinoti communication. Saka ike zvino tava pachinzvimbo chokuti tamboziviswa kuti hanzi kare kwaitumwa mupurisa wasabhuku ozivisa vanhu. Zvikanzi zvekare kwainyogwa tsamba yainzi telegram. Zvikanzi zvekare kwaiva nevanhu vaituma machinda achifamba ondozivisa umwe achizivisa vamwe.
kuda vaipanana nhano dzokuti kuda makiromita 10 umwe woudzawo vamwe kuti ndandozivisa vamwe zvakati. Saka ike zvino tava panyaya yekuti zvinhu zvose zvaingozivisa zvinhu zvakaita semuchato, rufu, toda kuti tizive kuti zvakachinja here uye kana zvakachinja sei pana ike zvino. Izvi ndimi maizviona kana kuti maiziva zvaitwa nana sekuru vedu, asi imi toda kuti muchitiudza kuti ike zvino pamaonero enyu zvakachinja here, zvakachinja sei. Saka munhu anenge achida kutipindura anotiudza kuti zvakachinja here, kana zvakachinja sei. Saka ndiani angatipindura? Pane vamwe vechidiki vasvika panapa ndo vanototonyanya kuda kuti mumbotiudzavo kuti imi timi munotohwa kuti asi izvi zvavataura izvi nezvavakuitika ike zvino, nekuti vakuru vatiudza